Muya mudane Michelle mudane. Hey guys, mamukasi wede kutoshawa time chaiyo kuti ndiyatsa ku hey zvakaoma guys. Kutoshawa time chaiyo kuti ndimbonyatsa kuitawo live kana mbonyatsa kudi handina nguva guys mamukasi. Yes way mwanangu inda kuro time muchangotoona mopota muchitongoona mamwe maadmin. Hey tosvika pa bus stop at least. Musasvika betsamwa. Rai pa bus stop man. Yo. Guys, zvakaoma. Tivhare umbrella. Zvakaipa guys. Hey. Vakaipa guys. Aiwa tsoga mudedzei guys. Handisi kuziva kuti problem yake ndeyechii manonzwaga. What's his problem? What's his problem? Sorry guys, kutoshayiwa time yekuti ndiite ningikiri kuti ndiitewo kana live chaiyo guys kana ndichatoona maadmin omwe akutogodai because pakaipa guys. Pakaipa. Tangoona mamwe maadmin akutongouya guys. Muri sei guys mamukasei guys mamukasei. Kushayiwa nguva chaiyo guys zvototi mumastreet umu kana zvosikamu hapana kuti mukuita nezve. Guys, so gauya here. Hauya. Ayo ndakaita kutofoneka. Andina kuona mona munozati chi guys. Zvikuita ndizvokuti unondogona kuona tsoga kaita live. But andizogona kuteerera live yachona. Hanimona because ndiri kubasa ndiri busy handitokwanisa kuti nditambe nefoni. Hanimona. Saka nditokwanisa kuti ndakaona ndakatozoita zvokufonekwa nevanhu kuti soga wenyu mwachisa ma message ku WhatsApp. Ndopa ndakati saka asana yansonzwisisa chako kuti akataura kuti chi because andina kuteerera live. Asi ndine kubva pakabva kujere paya kumasouls ndaida kumitira live kubva paya guys sanamboita off kubva paya handisati ine zero chaini ndakatishayisa kuma12 ndakatishayisa kuma12 usiku kutoita extra shifts kusvika kuma12 usiku saka ndina kukwanisa kuti hanzi work comes first, it's your time. Yes, it's Jani, thank you Jani, thank you. Yes, it's my time. Uri right zvako rikatishandi. Uri right rikatishandi totofara zvokutoti ndinoti iva mwana wangu achitochema kuti hatina mabasa hatina mahours seida achita kudigwa. Guys, saka unotoona kuti Mwarika munamato Mwari vanopindura ende vanonzwa, saka you don't take that for granted. Handiti maona. Saka guys handisichazozati soga kati chii handichazoziva but ndikunzwa kuti aituka zvakare. Handimona achituka zvakare. Right, achaona life inoi guys. Kana ndandambotora kumufonera kuti auye pano. Yes, it's raining. Ndatotora kumufonera kuti auye pano but hasi kudaira phone because ndoda kumutsura achinzwa. Munoziva kuti guys swaga nenyaya yekuti munhu andongofarira guys. Swaga ndakamusimudza pa social media. Achipinda pa social media swaga asina vanhu asina kudii ndikati uya swaga ndizame kukusimudza. Akauya pano tikaita live yake yakaputika, interview yakaputika, tikati vanhu mufollowei aita kaita zvima live zvake toshare takamushera kusvika akura swaga paari panapa. Andika kusvika akura pane vambo kuti unotombotukwa nevanhu chinsoga anotumwa makona manje pakatinga kuita zvinhu zvake zvokutuka zvokuenda kushopu kwamaiti tuko. Anomona ndikamubatsira kuti abude vanhu veku family vakatouya vakati anotumwa nasisimeni ndio vanomutuma vanodai because they don't understand kuti ini type yangu handisi type yokuti ndingatuma munhu one and swaga hasi munhu wekuti angatumwa chero ndine zvivindi zvakaita sei ungatuma munhu anonzi swaga kuti inoita dirty work unozoti one day mangwana unofuma uchitoitigwa live kune socialite riro yawo here apa rekuti ungatotaura naro kana guwa kana kuti ameno kune socialite riri light here guys ririko here socialite rekuti riri yawo ungatoita guwa necomment section kana ndikatoita guwa inoita guwa nanhongo kuwhatsapp ini ndiva ndita nawo maguwa whatsapp team rangu ndo maguwa mate angu ikoko tinonyeya ende tinotonyeya kusvika bvunzai fani madhumbi tinotonyeya masocialite kusvikira zvati baba kuma WhatsApp because newewo kuma WhatsApp group kwavo vanenge vachitongonyeyawo zvinenge zvichiitika mastitum vanenge vachitongotaurawo ndo manhikiri ndo anzi machi maguwa mate kwete masocialite kuti ungatuma socialite notuma kwana rinopima rakakupandukira and but zvisinei swaga nation ndakuzotaura newe swaga ende bhazi rachida kuti 5 minutes guys bhazi rikauya ndikakata don't be with me pandinonoburuka uko noti ndo mune ticket mubhazi ndobaya futi live swaga nation ka ndofunga takatoita mistake yekuti tikubatsire kubuda muscles tikade tikakusiya uriko ndo zvaifana kuti zvitike nokuti right now mwana wapo mudedze munhu uti munyatso kumutsura uri kudena futi swaga
do you know kuti nyika idiki zvokuti even uri muSouth Africa Swagger kana vanhu vanyatsokuda cheko chakwana kana unyatsodiwa cheko saka zvinetsi kutirisa munhu muSouth Africa mukuti wanikwa azvitombonetsi as long as ana chikuza tinogara area yakati unobatwa. Why are you rudenerei? Why are you talking about people who are not talking about you? Why? Problem yekutanga, you went kushop kwa munhu ndiwe wakasumudza makumba kuchinda wega. Wamboenda pekutanga uchinzwa wamboenda pekutanga iranzo kaiginoiwa. Ukapama kudzokera. Antika it did not make sense to us because you want to become mafuta. Why not tinga mafuta ei? Waida kuita sei? Iko zvino izvi wakutanga kudena nemunhu akazvinyararira makaenda kukoti mukanzimudza kukoti musa 11 antika musa 14 amen anti uri kwatanga futi kudena. Swagger ndikuudze all these guardian angels vanenge chikuburitsa teke chitongonzwa utsisi kuti masozi makangooma handiona tichitongonzwa utsisi ngoti no masozi makaoma wavata muwadzidza handiona chibuda kumbirire gerero and move on wodzoka utanga kutuka futi iwewe maititi wacho unoda kuti vadii unoda kuti vaite sei. Swagger usenya kuonererwa nemasei vanhu mwanangu usenya kuonererwa nemasei vanhu mwanangu nokuti ona pawakanga wakuinda kupolisi paya wasungwa uchinzi yo under arrest wanga uri 1 nesadza rako muri 2 wanga uri 1 nesadza rako muri 2 uchinda kumasosi antiona that was not vanhu vese vanenge vachikuchirira chikombera maoko vanenge vasisipo tesoti imari Swagger yakabuda kuti uve nefreedom imari yakabuda kuti uve nefreedom imari yakabuda kuti uve nefreedom. Don't do that Swagger, don't do that. People always comes through for you because vanongokufarira vanhu vane love nevanokuda anditi mafollowers unawo azvino kuti kana ukadga kutukana nevanhu unoshaya mafollowers. People who love you for Swagger, for who you are, people who love you for Kanindo yo yatakakuziva ya wakapinda nayo wa uchidaro na lile nchibvire zvedu pana pakuvenga chiko somwatina we don't have space of hate isu indotara chokwadi ndina mna ndovenga pa social media ndoziva kuti wanchafana kadla zamba kwake ngokuti ndovenga ndinomuvengere takatosiyana. I will never be the next person will never be me. How come so to you? Munhu unenge chivenga kuti ndingangovenga munhu for what? Problem yenyu imi mafanzi mune dambudziko handibona munoda zvinhu zvinosuta imimi mukada munhu stereka chino pakatagwa zvinhu zvisinei naye munoda you come in numbers mukureva nhingi muri kudai you personalize zvinhu zvisinei nemi zvinhu zvisingatombo ene pfungwa dzekuti kurehwa nhingi dzinenge dzisipo unenge uchitongonyera zvinhu zviri kuitika mastreet then you come and personalize. Hamudi vanhu imimi you come and personalize imimi ndimi vanhu vakatoipa because munorwisanisa apana kutogwa stara ningi apana kubonzi chi muna kunyira zvinhu zviri kutoitika zviri kuzara zvakazara kumastreet ekupi you come and personalize. Why do you think kuti munhu anongovengwa? Why achivikerwei? I can never be the next person ibe nezera rangu rino ndakaona letoziva chinonzi life isu kwete zvamuri kusora mise zvemahumbu epasocial media izvo. We know what is life. Musadaro guys atina time yekuenda kuvenga nhingi kana kuvenga ini ndongouya mozati munotopenga mese sometimes vamwe vanhu so pasocial media ndikauya ndichara chokwadi chakananga neni uku unonzi ine mari kuvenga uyu ukadzoka makana kuchara chokwadi chakananga neni uyu uku voti ine mari kuvenga uyu I'm neutral. Ini ndiri Team Diaries period. I am Team Diaries. Mugare makazviziva izvozvo. No any other team. Team Diaries. Ani muri kunzwa Team God, the winning Team Diaries. Atina time for competition. Ata chakanaka tinongotaura, ata chakangotinaka yawo tinongotaura, tinongocongratulate yawo. Kana chakaipa tida kukomenda tingokomenda as long as chabuda. Kana tisingadi tongoignore tenda mberi. Simple. Ndimunoudza ruvengo pasina ruvengo. You mafans, you bring my ruvengo pasina. Munota kuti vanhu necho vamunoti munoda vagare vachitaurwa every day nekutenda because why would you stop personalizing zvinhu? Stop personalizing. Swagger, stop it. Swagger, you must stop it, Swagger. Or else inini hangu takazvimirira sesimeli na Swagger. I will never ever help you. Kana kumira newe kana kutaura anything about you. Keep on doing what you are doing. Ndobva ndatokublocka. Ndinangotara ndakazvimirira pano. Ndobva ndatokublocka. I am one person angane kona yako. Ene ndobva ukaramba uchidena vanhu ka because ndinotobuda mbiri yekunzi ndinokutuma iwe Swagger. Anditika ndinobuda mbiri yekunzi ndinokutuma. The last time wakatuka na futa na andisedile vava pakanza tumwa na Mary because papa ine squab yanga yaitika kuma admin. Stara nguri kana pop up foot. But you know the truth you will. This is not right. It's not right, Swagger. Inini ndati nhasi ndikuudzei pano guys mese makateerera. If Swagger continues to do that, muzive sisimeli you never hear me talking about Swagger. You never see me kupejera Swagger. Ndati mupabati said andikutaura pano ndakazvimiririra. Akaramba chita zvaari kuita, you never see me kwa Swagger.
You never see me ndichitaura naswaga. Basi rakuda kutoya guys. Ndogona kutokata ratosara ne 1 minute. Saka tikangosvika bhazi apa izvozvi ndikapinda guys ndogona kukata but ndogona kutodini tanga futi hateereri ntombi swaga hateereri hateereri swaga hateereri tinenge chitoto vana vasinawo dzimwe nguva munotonyatso swaga sometimes munhu wekuti even mashamwari mafriends ake kana kuti mazera ake vanombomupandukira vachita sei tinenge chingoti tikungomirawo nawo naye but nawo akutora advantage yaizvo zvokuti ndinenge ndine vanhu andika imimi mafans aswaga munonyanya kudi munonyanya kumubatsira Sereki guys tichamboboycott not kuti tinomuvenga but we have to teach him a lesson and we say kuti everything ngatiregerane ngatite peace ngatidai so handimaona asi at the end of the day swaga anodena pamusoro pezvokonzi anotumwa nesu inini I'm tired kuti serangu ridiregwe because ini guys pasocial media ndakudza ichokwadi pasocial media ndina enemy pasocial media I don't have an enemy pasocial media andina and andino kuti anzi ndingaitira godo because I am living my own life inoti meli nemhuri yangu handararami life with the next person and paupenyu we can never be the same all of us azviiti takatosiyana sekusira kuita zvikumwe zvedu imi mucomment section imo mumu you can never be the next person azviti zvakaitika saka chekunzi competition kana kuti godo hapana tiri kutotamba bhazi rauya rambai makabata bhazi rauya tadzoka guys titaure saka it's so disgusting guys kuti vanasaga ina handisi kuzvifarira and if he keeps on doing that ina unda ndakazvimirira guys ndichamira pasaiti anditika ende zvakare nevese vanosapota swaga vaya vanomubheka up financially guys kana musiri kumuudza chokwadi kuti swaga achinjika ngatimbomusiyai paseya chaiko swaga has to change swaga has to change kana asingadi kuchinja guys achidenana nevanhu mazita edu anodhiregwa mazviri because tinenge tine genuine love naye kune munhu kuti unongofarira so guys kune munhu kuti unongochungofarira unongomuda sezvaari chero vanhu vakati kudini unongochungomuda I'm one person anosapota swaga guys nozviziva kune mamwe mapeji andisingatombodziki zvachosa andisingatomboiti asi kwaswaga munoona ndiriko ndakarasa musoro ndichipombonoka because ndinongori nedhatika kumufarira kake kutomuda kunge sani chai kunge mwana wangu chaiko anmona but hatsiuriki poitwa sei unoyochituka every day why wanga wako yakaita apology wani zvari kunzi wakaita apology so waita apology stop talking about somebody else stop talking about munhu asiri kutaura nezvako stop talking about munhu asiri kutaura nezvako this is wrong uri kuita process yekuda kuenda kunyika but on the other end uri kudena do you know kuti dzimwe nyika dzinoshandisa malive videos iwaya kuona kuti uri munhu hapana kungwara nezvaari kuita paya hapana kana chikumbonzi chinonzi chakakangwara zvaari kuita zvozvo ndoudofo aiwa iko zvino akasungwa chambogara ujeri ndokuti azive tinobatsirana engagement guys tinobatsirana engagement saka chinda kumapechi kwake tichidini ngozi munhu anenge uchida but nyaya yekudena purposely kudena manhu maune chaiko chaikoka aiwa kana guys kana network iri kunetsa guys network iri kuita ichinetsa ndizvo zvinonetsa aiva munochinza ari kutumwa nasimeli because tichiona tichiseka naye tiri kumapechi kwake tichimubatsira kunza kutumwa nesu satimbotume handimbotume munhu kuita network handimbotume munhu kuita betwork akari kubohwa zvisingaiti lulu ari kubohwa zvisingaiti swaga ari kubohwa zvisingatomboiti this is so wrong haudene munhu oga kudena wega kunyatsoenda kunodena kudai so adaro it's wrong it's very wrong unosati wese still unosati lulu zvazvinonetsa ndezvokuti kunenge uchinza kwedira kubuda masiti kunonzi anotumwa because isu tinoonekwa tiri kumapechi kwake andiona munhu wokuti nongoziva iwe lulu kuti kana sometimes ukafarira munhu nokufarira munhu sezvaari ini handisi munhu anosarudza vanhu nongofarira munhu sezvaari techindawo kunosapota chidini chingona chituko unodhiga tinosapotawo handitoona just to show love but zvaakuita hazvisirizvo dei yanga iri mari yake inoshanda zvechokwadi dei asingadai
izvozvo ndozati chainchitukwa ndozati chaita nchiitigwa life asi uite life kusvika moyo wamira nonga ndichavhunduka kutukwa ini achaichinditukwa muchamuona muchaona chainchiitigwa life but haudene kudena kudaro kudena mangwana akasungwa zvemwoyo yedu togwadziwa iweye toti gai tibatsire munhu tidai andimaona tibatsire munhu tidai so konzi ari kutumwa that's wrong ngasistope kudena vanhu ngasiyesiyana nekudenana nevanhu ngasiyana nekudena nevanhu ngasiyana nekudena nevanhu nangwanisombashara indatokudzai pano akaramba achita zvakuita zvokudena nevanhu achidena vanhu achidini ini guys ndatokudzai muri fima kandoona peji kwasoka nditori bloka peji rake achandoonera kuzvimaclip ndinongomubloka ende handiti kutomubloka zvokutobloka cheko because hazvinakidzi zvaanoita haungorambo uchingodena vanhu chitembei unongochitembei unongochingodena vanhu chete uri kutembei ndaida kumuzati musi wakabuda kuenda ndaiti ndichawana off ndobva ndanyatsomudedza ndanyatsomuudza kuti ndakanaka iye ari apa indirapa but it seems as if guys handisikuwana off kungoonawo nokutongoonawo kuti chero neni kupeji kwangu chekwakutopindawo vamwe vanadhumipi nevamwe vanyange vachita malaife inini chaiko nguva cheche handisitoiwana nguva chai handisonyatsotoiwana kuti ndingatindiwana nguva maybe ndichatowana nguva nefriday one day chete ende time dzandinobva kupedza ndopedza kuti ndizouya hazviiti because munguva ndopedza isoni nadzo ndakapedza kuma-12 kana kutoburu zuro chai ndakapedza kuma-12 apa tatomuka nemukona saka unenge usina nguva sorry thank you unenge usina nguva yachona guys zvachose unenge usina kana time yekuti rega ndidai munhu wodena kana ndandichitomuda mutegei auye ndimbomuedha apa mutegei auye timbomuedha because hazvisiraiti zvaanoita munhu anoziva zvese uri munhu werudzivo kuti unoziva zvese hauna munhu anoteerera unongoziva zvese uri munhu unoziva zvese munhu werudzivo yakadaro makambomuonepi munhu akadaro hauna kana munhu waunoteerera ai come on guys kana mabloggers ane mamental health satidi kuti titauri zvemamabloggers hatizivi tingataura zvemamental health dzavanhu ai hatizivi izvozvo but pana swagapa ndo nyaya yangu ndo pane topic yangu pana swagapa ndo pane topic yangu this is so wrong guys and imimika vari kuinda behind swaga chituka vanhu you are wrong kana aripo munhu ari kumira naswaga chimukuzira chiramba wakadzvanya antika muri wrong mudzei chokwadi guys because achasara akamira ari one kuti ntwi ari one mudzei chokwadi kana muri muchiti ramba wakadzvanya chituka vanhu muri kutokanganisa musi kumuvaka muri kumudestroy mudzei chokwadi asiyane nekudena vanhu gasene kuti tozvisati anogona kupopota tozvisati anogona kutuka ndine 17 minutes rimipasisati yausika nditombo yatsogara tozvisati anogona kutuka tozviziva stereka anogona kutuka but haude nevanhu everyday uchituka vanhu everyday uchitembei it's wrong guys it's so wrong zvanoita akusilia unoti havazami pamwe vanotozamawo kumutsiura anonzwa here swaga achazvikanganisira zvinhu zvakawanda handifungi kuti kune munhu angambomudza kuti tuka vanhu for mapepa ini hakuna munhu angambomudza advice yakadhakwa kudaro kuti chinda unotuka vanhu because kuti uchaona mapepa hakuna handifungi ndizvemusoro wake zvanoita ndizvemusoro wake anopinda ega mujeri vanhu vanenge vasikwa ini ndatoita ngati this time tinongomira kuti titemasanda vanenge vachinzwa nomutuma sisimelo vanenge vachinzwa nomutuma because temasanda vakamugamuchirawo vakangomudawo semwana wavo handika ini ndikangomugamuchirawo ndikangomudawo semwana but pakupedzisira toita kunzi tinomutuma handi munoona but temasanda vanotomutsiura vakamutsiura musi unoyu ndichinzwa ini vachimutsiura musi unoyu ndichimunzwa vachimutsiura inini pafoni cheko pavakafona vakamufonera vakandiedha pako nditori kubasa uko vakamutsiura ndichinzwa ini vachitori muchipatara vachitomutsiura ndikatoti nini swaga ndikatomupindura kuti nini swaga ndisida kutaura zvepano pafoni ndida kukuitira live ndokuedha uye kana makambona comment yakati saka muchaita live yacho rina achikomenda so ndikati ndichaita live because ndaifunga kuti ndichawana time manje ndisinza time ndikushaya ndogona tose
Friday yacho nditorinewo nenyaya dzandoda kutoyawo nadzo zvangu pano padiaries dzisinei nenyaya idzi. Saka unotozoona kuti hauzogona kuita malive kana 3 pazuva, handizokwanisi. Chakarega nditi kana uri unozati kune mwe mweya yemadzinza inenge ichida ngokukanganisira zvinhu zvako, so uchironga tunhu twako uchidai, so kapana kuita zvimwe zvinhu zvinokukuvhiringa tumwe tunhu zvisina kana nebatsiri kuti ipapa mubvunze kuti kubuda imari yatakadonedza kuti abude, imari yatakashandisa kuti abude, timutsvagere loya anomubatsira kuti abude, loya rakamburitsa. Mubvunze kuti akaburitsa mari, mubvunze kuti akaburitsa mari, but atanga because mari haiside yanga achiishanda chaiko chaiko achinyatsa kuimukira makuseni zvatiri kuita ainza kugwadza kwayo. Yanga anyatsa kuimukira oivatira oimukira anyatsa kurwadza kwayo. Problem haisi yake. Mhepo dziri kutomudana ndochokwadi chaiko chaiko, ndakaramba achidaro mhepo dziri kumudana. Ngasere nekudaro. It's very wrong. Hanzi 100 US yanga iri yebheo. Loya rakabhadharwa mari. Loya takaripa mari. Ngasadaro. It's very wrong. It's very wrong. Ngasadaro. Iko zvina kudzokera kukwaro kudzokera koti right. Unosvika kukoti uchiri weather kana kuri kuti asedzed aenda kukoti kwachona, anosvika kukoti kwachona dzimwe nyaya idzi dziri kwedzi. Aliyada kuedwa. Ndi kued. Sokuti akabuda sei hazvina basa mai naito. Sokuti akabuda sei hazvina basa, but chikuru chekuti ari panze ngasimali imbori nyaya aita sei Swagana zvamboita. Anza ari kutuka kuita malive achituka vanhu achipena. Anombotuka kwari kuenda kukoti kwaanombotuka newando. Kuko vanhu vari kuti aita malive achipena wani maititi achituka wani kunyepa. Ina ndambozvinzwa hangu pane vamwe vazvinzwa but handambotuka vanhu though. Ndakafika kaini live. Ewe live achaita achitanda haina basa. Aiwa no but vanhu vari kumudaro but munhu ane stress woka munhu abudawo kamujeri smell. Aiwa but udeni handiti wabuda mujere, you don't go around stepping on people's toes because wabuda. Okay, inangu handamboona hangu but ndangoyezotara kuti aiwa Swaga acho atinga panda inini kuona kwandaita ari kutongofarawo nevanhu achitongoita majokes ake but haanambotoka but kana uchita aliyaona kana uchimuda Swaga Liya, iwo as a big sister, please tell him the truth. Ona chero ukabuda uchita malive ako ekufara kuti ndabuda nditika, stop avoiding mentioning Stella Remkati United because ndo vakamusungisa antiona. But kana karamba chitaura Stella Maitita chitaura kuti takunge kudena kunge ari kutumwa antiona. Saka zvinonetsa vakamira naye but I think he doesn't like being told izvozvo ndo zvaasiri kufara nazvo kuti vanhu vanozoya chimutsura. No, hatisi kumuudza zvekuita. Ndipapa ndo pamuri kukanganisa kunyatsodifferentiate zvatiri kutaura. We are not telling him what to do but tiri kumutsiura. Ini ndikakanganisa you come and tsiura musisimele pamatadza. Andiona uri kuona nezuro comment section yakazama kuti yaitikwa itoda kutsura simeli mesa post but ndakaramba ndakamira panzvimbo denda ndiri wrong. Handika ndakatotaura kuti okay sorry ndakabvisa post yangu but truly speaking, honestly speaking, pamberi pamwari antiona post unoza inini kazhinji ndowanzoina kuma South African platforms because ndogona language plus ndotogona kukomenta nelanguage iko andiona nyaya yamakadzi is trending all over and ndoda kuzoitawo live panoita off because iri situation ikurarama nevanhu vakawanda mukati mekurarama kwedu and including vamwe pamwe nesu patinenge takanyarara anditiona so haasi kuda izvo zvokutsurwa pamaplatforms ataura kuti haasi kuda kutsurwa. Aiwa tinotomutsiura kana asingadi kutsiurwa, saka ndizvo tinongomutsiura tirege kutsiura hatimbomuregi because kana asingadi kutsiurwa isusu mastedani ngachibatanzwa chidza kutumwa nesu isu tisingamutumi kutsiurwa wakanaka. Ndiri kunzwa nyaya yekuti ndakaisa post nesuro handiti so me I didn't know kuti kumastedi kune zvakataurika zvakafanana nezviri papost
only up until yesterday kundazobvunza kuti imi guys what's really going on, vakabva vatanga kuti tisingapindiwo masiti one munhu ndiyaka yakati kune nyaya dzakadzakati, but pandakaisa post I didn't know, aitoti tikuita engagement yenyaya yani yamakadzi, then people came andika vanhu vekunyoka vakauya vakatanga kuti muri kureva muri kutaura nhingi mutaura nhingi, they started mentioning names. I'm like how, why? Andiona how, why? Nyaya ine chii chikuitika andiona, ndakatofamba ndakamira, I stood my ground kusvika ndaudzwa nemunhu akati ndikati but still how would I know, andiona how would I know, makaguma ndona maplatform mazhinji reni andiona, and post ndeyamakadzi andina kana kuti ndakatotaura kuti makadzi why are you personalizing things, andiona mafans sometimes anotorwisanisa but isusuwo and futi anotitsiura sometimes vamwe pacho andiona, dei ndakanga ndakaitira izvo kana kuti kudini, handina daka neumwe munhu kuti ndingati ndizoita daka nanhingi kana kuti ndoita godo nanhingi kana ndovenga nhingi, no I don't have that space mumwoyo mangu kuvenga munhu, handina, handichiona but kutsiurwa saka soga kana chingatsiurwawo handimaona ngastop. I think ndo point yatinava peji pake kuti nyaya yekuti vanhu vamutsure Alia let's be honest, you can't have a content yekuti ukavanhu every day wangu nokuti zvekuti vanhu zvine maconsequences ka kana watikwa ukasungiswa mangwana. Ane right yekuti haasi kuda kutsurwa nevanhu, he doesn't want, and I think ane right wo yekutaura kuti vanhu musamuudzire zvekuita, ndo zvaari kutaura kuti don't tell her what to do, he doesn't want to be told what to do. Yeah, zvakanaka, aiwa zviri right. Aiwa ndozvanatongokwirira kutaura kuti haasi kuda kuti vanhu vakwire vachitaura kuti hanzi musamudai, haasi kuzvida izvozvo. Vamwe vanhu mafollowers ake vamwe akatovaudza kuti I don't want vanhu vanotanga vandoudza nyaya, haasi kuda kutsura. Alia iwewe ndiwe mumwe munhu wacho anenge achitomusapota anyway, amene mucharamba muchibvisa mari no problem, handichadi kutsurwa, inini ndamira pasaiti itai chimboitai. No, I understand you usually, but I think kumutsura pa platform pa page izvozvo. Alia pauri mistake ndepekuti uri kuona here kuti ndiswagara kuti mwana simeli, uri kuzviona here sera uri kuita popa musuno pakabva kumasozi ndakatukirirwa nezvikiti kuchinzi ari kutumwa nasisimele, andiona ndo vanomutuma ndo vamuburisirei, but honestly speaking you know that handingativisoga tomusura andiona, saka isusu vane mazita anenge achipinda pakati vangonyarara here because agadi kutsurwa. Alright, it's no problem, since Alia iwoyo wakadaro toda kudeclare izvi wakateerera kubva nhasi. Alia inini panhasi kwaga kana muchiita izvo kutuka you never see me kukoko platform kwenyu, it's okay, tukai guys mese muri pano mukaona sogatanga kutuka vanhu musati simeli vari behind this, inini I'm staying away. No, you don't have anything to do with it. Not to change the story in you kuti hamuna anything to do with anything. But do you think people who tichionekwa tiri mucomment section manenge achita zvanenge achiita zvezve, do you think people will believe kuti atimtuki? People will believe kuti tinomtuka but no, aiwa nosimela hamuna kana any part of it. And that nyaya natokura inde kuchinesa kuti vanhu vari kuramba vachitaura kuti hanzi simeli vakabhadhara mari kuti no, you guys you don't understand what's happening behind. Simeli just orchestrated kuti tikwanise kumubatsira, not kuti simeli ndo vakaburisa munhu ndakavaudza inini I facilitated tikwanise kubatsira but not kuti akwanise kubuda hazvina kuitwa izvozvo. There was no backdoor yakaitwa kuti swaga abuda, hapana backdoor, nothing was, hatina tombotishandisa, takangoita the legal way iyoyo mapindiro aitawo tikangomubatsirawo nebheo rake, ndo zvatakabatsira isusu mafollowers ake. That is what happened. So if there is anything guys anenge achida kuti hanzi even pamari chaiche mamari yakabatsirwa nemafollowers ake vanaliye ndio vakabatsira, and ndakatoramba kubata mari ndichinzi batai mari, ndakatoramba namuvhera ndabata sendi rake. ini chandakaita I orchestrated everything kuti mari yenyu tumirai kuna ningi, ndiye ndachanga chimubatsira, ndiye achifambisa nyaya, ndiye lawyer achamuburisa, hapana nyaya apa, andiona vakaita zvese ndaingopa macontacts. inini what I did I just made contacts, I gave them contacts. Exactly, that it is all hapana any backdoor. Nyaya dzikubuda kunanzi no hapana chakamboitika ichi kutaura vanhu, people are just saka ndikuna tine mhaka yewa ndanga ndachimusura, but zvawataura iwewe ndiwe number one fan yake. Wataura iwewe hadi kutsingwa anda kusiwa waita hapo, wataura pano coming from you, coming from you zvine udzamu. inini ndomboita step back, ndakumbodzokera kumasure, momboita tunhu twenyu. I think chingomuseya aita zvaada kuita, I'm not involved.
I'm not involved. Itai henyu yamuri kuita. Ini guys, handisisipo, I'm no longer part of it. Mukaona kwasa wakatanga my life, please don't take me. Leave Sisimele out of it. But musabve ndoramba ndiripo, musabve kunda tosi. Don't take me guys. Ingoita yamuri kuita, musanditeke kana kwasa wakatanga my life. Ndongoita wayatiri kuitawo kunoku. Thank you guys. Ndozvona kukura kutaura kuti aiwa kuti vanhu musateke Sisimele havanei, she's not a part of. Swaga munhu akazvimira ari one and ari kuziva zvaari kuita, and the guys stop involving vamwe vanhu munyaya dzake. Ari kuziva nyaya dzake iye ari ega. No, that's fine. Thank you, Aliyah, for telling us this. Now we know. Can you try ticket? Tapinde bus. You wait. Bus. Aiwa guys, machines gwira nditi. Machines gwira. Ere mafestival. Machines gwira guys. You ready to yourself. Aliyah chitaura. Saka inini guys. I'm staying at this baby was kana. Window kusancheka masana. Saka guys, I'm staying out of this. Hani machines kwaswaga kana chita zvari kuita ini ndombomira andiko. Andika handipo machines gwira. Zvandichaita inini kuzvino ndombomira. Kuti ndombobloka swag page rake. Ndombobloka page rake. Raswaga. Kana azovewo munhu kwai aiwa tinenge tichitaura kuwhatsapp kwaiko zvino ini ndombobloka page rake. Andi mashoni machines gwira noga guys. Saka ndina chekutaura. Tatopedza so. Tochatsiura hapachina, tochataura hapachina. Let me mind my own business. Let me mind my own business. Kana akuita zvinhu zvake, musanditegewo please. Musanditegewo. Daivaite zvavari kuita, zvese zvavari kuita. So anyway guys, ndo zvavaida kungotaura, but the answer is clear now my answer. So guys, ndapedza. Done. Ndapedza. Yes, I'm going to do that memory. That's exactly what I'm going to do. So guys, imwe nyaya ndoda kuti taure tichienda guys. Please stop personalizing my life edu, maposts edu. Please stop personalizing uye banzi maposts edu. Inini munofarira vanhu venyu ndimi munenge muchiziva zvinenge zvichiitika ikoko. Kana muchiziva zvekuitika zviri kuitika tinenge tichiziva zviri kuitika guys. Pamberi paMwari chapo zvokwamwari. Handiti inini ndimi munogara mune vanhu munenge muchifarira kuti munotevedza munenge muchiziva. Hatina guys. Lulu Edward aripi. Lulu ngauye. I was surprised. Lulu unogara uri kumashift unoshatisa kuti munhu unotoita share kusati chichiitika pasocial media. Uri munhu uri blogger here. Unotodza kutoziva kuti what is going on pasocial media. Ini ndine page rangu guys. Zvokuti social media kwandiri Facebook itori side hustle because tiri kuno ndotobhadharwa mari yakatoti asi nditodza kana kutoita live kuti ndiite mari kana kuti ndiite mapost angu ndiite mari because mimi ndisina nguva yake. Ndozowana time kuti nditendere mastation ndinyasoziva each and every information iri mastation. Musadaro guys. Ndapinda kupage kwani ndapinda ndoona zvandaona ukoko. Ndotora post ndoya ndoti toda kuzoita live netopic ndoya nayo ndoposta ndoti guys I command I thumbs up to this lady Makati Pako coming out achitaura ega kuti this correct Makati, and then you start personalize kuti mukureva nini. What do you mean? Tichirevei pakanyogwa zita rekuti Makadzi muri kureva nini. Last time pakaitika nyaya yangu yakaitika and pakaita zvakataurwa kumastreet kwaMo Boys uko mukamira muchiti hana kutaura munhu hapana kutaurwa zita. Nhasi ndauya ndakatotaura zita rekuti Makadzi, why did you say kuti uri kureva nini? Why did you say kuti uri kureva Madam Boss? Why did you say that? Why did you say that? You are very wrong. Munokwisanisa inini munozviti mafacts. Amudi vanhu venyu because munoita vanhu venyu vagara vachitaurwa every day. The last thing happened last time chinhu chakafanana icho chakaitika kwandiri kuna Muboys uko anyora asina kuisa zita mukati hana mbotaura zita matora zvinhu zvisiri izvo mapersonalize. The same thing happened. Lulu Edwards, iwewe pachezvako, do you have time yekuti unoswera uchitendera mastreet every day?
iwe kuposti peji rako iwe lulu unogara uchindona ndiriko wakaguma undona ndiriko kuti ndakapira nesuro kwanga kwaguma undona rini chikomenda izvozvo handina kana papeji pangu tasati ndakaguma kuita live rain ndine vhiki ariko tandeka ndine vhiki ndisina because izvozvo ndikuita live ndiri muno kutse ndichida kubasa ndopedza 8 to 8 ndopedza na8 vandimaona ndakwira bhazi rechi2 pandinobuda na8 kuzokwira bhazi rechi2 unozviziva iwe lulu kuzosvika pandinobva 2 mabhazi ndosvika kuma10 11 ndorara ndomuka ndichienda futi kubasa makuseni saka nguva yekuti nditendere inini zvokuti kwazonzi ari kukweta ndozvisivirepi kuti ndakazvionepi where did I see that kuti kune munhu ari kunzi akakwereta mari only after nezuro nditoti nemavoice notes ndichitoti mugrupu vari mugrupu kutaura ichokwadi iti guys koimimisi hamuchandifariri wai musingatauri kune zvinhu zvakadai svika mastreet vakati nesu tungoswera tiri pana zvishumbo zvoona izvo zvokumastreet wani munhu ndiye munhu akazoi akataura zvakaipa zvamunoita there is no way maybe post yakauya at a wrong time maybe because kuitika ina I didn't know intongoziva kuti munhu anongozvini munhu akangozvini inga eni ndakaita post ndichitaura kuti ndo rinondizodzo iri you didn't comment zvakaipa pandakaita post rangu ndazouya ndichitaura kuti nyaya yamakadzi iri kutenderera everywhere itori trending news right now makuti uri kupersonaliza ningi that was wrong handina chekuti ndinganzi ndovengera mb kana kuti ndovenga chikiti vana vandivavengi mugare makachisiva guys havasi shamwari dzangu and handivavengi and handina godona because vanhu vakutorera malevels zvakasiyana ende sitorera malevels dzakatosiyana we can never be the same person guys hazviiti imimi mafans kana muchida munhu ingoita zvikuda munhu niko stop kuti chinhu chinenge chanyogwa moti kurikure wanhingi pasina kutaugwa zita lulu last time pakanyogwa namubozi wakati hapana kutaugwa zita saka apa pazita ranga riri papi uya ruth zita ranga riri papi panga pasina zita remunhu ndakabatikana zvokuti nesu ndasingazivi kuti chichikuitika handivenge madam bosi guys kubva nhasi get it from me anditi hear it from me chinhu chinonzi ruvengo chakaoma chamunenge muchitaura kuti ruvengo chinhu chinonzi sewedza kuti ruvengo haruiti handimaona handimutomuvengi I congratulated him achiti iri ndo rinonzizodzoi kunda kunomupana naasha pamamonya ipapo you didn't say anything yazoya post yakatonyogwa kunzi makadzi mauya nayo makuti uri kureva ivi hawai why ndingavatsidenherei why would I go into a garden why reason yekupinda mugarden make inenge iri yei chii chaitika choti ndingapinda mugarden make makabatirira zvokuti nokuti vana sisinenge vakambovingwa nevakomana vaya vemavhidhiyo gore riya vakati zvakati makabatirira pazvinhu izvozvo takati tamove on kuti hari inini haisi mhosva yangu kuti I was approached by those guys and I'm not the only one who was approached mhosva yangu ndekuti ukuzi ndakauya ndikazvitaura pano kuti kune vanhu vari kuti vane chakati handiti maona ndo mhosva yangu yamunenge muchindipa iyoyo takati tamove on zvezvekudhara I'm not the only socialite anototaura kuti ndakatori vakawanda but munona matoti nokuti simeli vakazodai handisi mhosva yangu handinambonyepa ini ndakavingwa ini and I told you I told you but zvikabva zvamboperawo sezvingangosiyana nazvo but makaramba makangobatisa mototi anovenga because akataura anotovenga musadaro ini musadaro I'm just a blogger like any other blogger ndinoenda ndichinyora zvandoda nekutaura zvandinoda uyu mwana wangu anotombonyora vamwe vanhu zvinotombondirwadza achinyora vamwe vanhu nokuti ndinechitomudawo nemwoyo wese but I don't interfere because ndofarira munhu iye ndongomirawo kure handitokomenti anotombotuka vamwe vanhu nekuti ndinochitomuda but ndongomira kure nokuti zvakaoma ndongotasawo ndiri kure because handikwanisa kumuudza zvekuita nepeji rake ipeji rake and handimbotenge nyaya dzisiri dzangu hazviiti it's wrong guys azitendai bhima akafa ndichabvunza bhabhura ndiana ndadza asi tikuda chepe inde muchungu wakomana wacho munopiwa chepe taiko vakomana wacho munopiwa chepe inga vakauraka zvangu kubuda musocial media nakuwonda chingutaura nezvazvo vamwe vasiri mabloga vamwe mabloga wacho chingotaura takazodaidza inde angotaura kwataifa so simple and I'm still saying that because handina kucreate kaina I didn't create that ndemoritenga uku kunenge kwakaitengeswa kana riri kugold bite navachina handikazvizivi but it's wrong handitombouti zvekunhu zvokunyora papeji pake kana paplatform pake because munoda munhu but last time zvakaitika pana moboys mukati haana kutaura zita asi uye ndikati right nhasi ndanyora ndakatonyora zita kuti makadzi matoka makuti kukure rwakati so why ndozvisivirepi kuti ini madhambosi vane zvikwereti vakakwereta kana kuti ndakazvionepi ndandiripo makuhwa munoteerera imi nekunzi kunzi makuhwa madhambosi brand hombe rekuti haambofi akakwereta mari kuenda kuamerica
Anomurikuza hambubva kuti maenda kuAmerica anotopinda macompanies they can even buy my tickets. Ime company imutengera ticket, ime company imubhukira hotel. I know that for a fact. Hambofi akakwereta makuhwa munenge muchi muri kutomhanyisa makuhwa ndimi imi munozviti mafanza ake hamutomufariri ndimuri kufambisa makuhwa ndipara ndiombere kuti akaenda kunyaradza kuti ndokumbira tiketi kuenda kuAmerica anotengerwa tiketi obva ipapo uenda kune imwe kambani kuti ndikuda accommodation vanomupa kuzoti ivo vamwe mafanzi echo vana Miss Shani veve vanga vari part of the organizing team ikoko. Miss Shani can organize kuti awane even accommodation. Munorwisanisa zvamunoita zvinaunaka ndakabatikana nesu ndikati ndopindura chita ndireki ndaitopindurawo because ndina ndiri pahonest ende ndikuda ndichitoita live iyo because guys munoziva zvekuitika ndizvoti chii vanhu vakawanda tekurira maizvi zvakatogwa namakadzi vanhu vakawanda they think vanhu vakafanana namakadzi havapindi muzvikwereti anomaona they think havapindi muzvikwereti because anoizadza ground ari one handiti anoita one man show ozadza ground kamani guys chinonzi sarizika muri kudza kuti ari kunza kukwereta 6 million because anga asinga achiita mashozi asingabhadhari SARS kana mari ikangopinda makaoni make inenge ichihwapura mari yese mari ikangopinda yaita show inenge ichihwapura mari yese anti mazvona kange ichizota neshow pakati anenge achihwapura mari pakadaro unopinda muzvikwereti and it's not the first time kuti akambopinda muzvikwereti nakadzi akambopinda muzvikwereti kana muchi kurangarira 2 years ago akatengesa imba akatengesa one of imba yake iri muJoburg akatomboita auction yebhutsu kana muchiri kurangarira nenyaya dzezvikwereti but time iyoyo kwainzi zvikwereti zvemadrugs because vanombotikoka kasisi vanomborova kwete zvokuudziwa ini zvokurova dombo akarova ndiripo ichizvionera kwete zvokudziwa dombo akarirova ndiripo kushow yakauya achimba najapureza kuJoburg ndiri kwati tapinda akatorova ndiripo ndakatozvonipa ndakaziva kuti okay sakujamba vakaenda kuspina zvinenge zvisiri normal handiti maona anenge akatobatwa nesomething akatengesa kadika yake chituaka itori less nekuti vanhu vakawanda tikurarama nazvo izvozvo keeping up appearance kuti vanhu vaone ndosaka ndakauya nechiti topic live to come because vanhu vakawanda believe it or not vakurarama nazvo macelebrities mahombe ipo ekuna naAmerica imomo vari kunyura mukati mezvikwereti vari kunyura mukati memazvikwereti mufunge stop personalizing and stop bringing people's names papage pano guys page rino richingotaura chokwadi kupfuura zuro apa ndainzi nezuro ndakaona ndakunzi kwai ndegaizi kwanzi simbeli tikiti imi unozviwanepi zvinhu zvamunotaura unozviwanepi kwai timtikiti apa inyoka idzi kudariti itimtikiti makutondipa timu ini ndiri timtikiti musi kupfuura zuro yaiti yainditi hamuzivi here itimu nyoka idzi saka ndimbori timu ipi chai yamuri kundipa imi chechendika guys Michael Jackson akafa akanyura kuti nyo papa nestress mwana wake mukomana akangowana manchoni yakasara chete ndiyo yakawana nemari dzematrust chichichi but zvikwereti anga akanyura kuti nyo guys Zahara wemuSouth Africa uya akafa sei akafa nei Zahara wemuSouth Africa let's talk ndo live anaida kuya naye because ndine a lot of big celebrities dzemu-SA kwete dzekuZimbabwe naye kuZimbabwe handisivi veku-SA vandoziva Zahara akatadza imba yakanga yakutorwa imba yake izvo zvakatozotengeswa itogwa nebhengi nenyaya dzekuzvikwereti saka anyway that's a topic for musa ndichaitawo nguva tichaitaura nezvayo takanyatsa kugara pasi because it's a big topic ichabatsirawo muvanhu vakawanda inotibatsirawo mukuona kuti nemhaka yei ndaitotaura hamuza kuti ngatitei nyaya idzi andimona sa ngatisiyanei nezvekuti tipersonalize mapost evanhu guys ndimi munogusaza vanhu 2 hours tikiti nanyoka because ukaiswa post munoti muri kureva uyu akaisa post moti muri kureva but honestly speaking pamwe vanhu vanenge vachitongozvisira mapost avo pasinei nekuti ndikuisira mumwe munhu because kana chisira munhu ndongokudza direct wai ndokupoterera nemhaka yei anokudza zvidirect from tukanyatsoisa chaizvo ende mazviwa kuti tukwakurai ati mazvori tisingadi kuti tidaro ndimi ndakanyatsoona kuti munovagusanisa ndimi ivo vari 2 ava vanhu vanogona kuve nepersonal dzavo but dziri secretive dzakawandira anozonyatsa zvibudisa pachina ndimi kozi munomhanya kuti kumanyogwa zvakati zvakakwanyiwa zvakati vakureva iwe kwanyogwa kwakati kwari kurehwa iwe usada munodaro futi even iyoyo anonzi peaceful what akanyora post munoti uri kutaura nhingi angozvisira post yake munomhanya kuti uri kutaura nhingi usadaro guys let people be free inini
am team Diaries, I am team GOAT, the winning team GOAT. Ndo team yandiri. Ava vese vari team vakaita zvakanaka tinoupload. Handisvika vakaitawo zvakaipawo kana ndichinotaura zvinotaura ndisingadi nongoignore. Tange sina kuzviona. Shit. Anyway guys, ndokunga ndikuisa miss out a lot masifuti. Ndokunga ndikunyatsa kusara chaiko. Handizi kuita kusara. Zvino ndichatopota ndichidangomba kuseni live kalive kapusika live ndida kubasa content ikamozosara mukati sikafanda kubasa anotondipawo engagement because nguva handina sina nguva inchiro nchinyaya nditonyaya netimu rangu rekuwhatsapp timu rangu ine gossip mate kumagossip mates angu kuwhatsapp totobva koko tinotonyeya tese tinotokunyeyai zvikamati baba because mawhatsapp group ndobasa rangu maona amene toko godo ndakasha kuti godo racho ringaverei rei chako chako godo racho ringaverei isati hatisi macelebrities isusu I'm not a celebrity, we are socialite. Saka godo rokuti tingasvika kumacelebrity kunenge riri rei kunzi ndaita godo inini zvakafanira kunzi ndaita godo najapuresa ndopanotoona kuti vanhu havafungisa mudengo godo nechinzi godo rinazvitogwa nevana vadiki munhu mukuru cheshe angaubudise muromo kuti sisime ndiko yamune godo godo rekuita chii ungaita tiri masocialites tiri mabloga totambira kunoku ndokulevhu kwedu kuno kwamemura kuda kuti toita godo rei kumusoro uko hatiko ikoko kumusoro totamba pazasi pano ndopedu hatiri papapa ndopedu godo rekuti tingaite nemacelebrity nderei Dr. Malinga akauya akakumbira GoFundMe chiri remember akauya akabatsirwa nemafanzi vanhu vakabatsira mari mafanzi ake zvikwereti zvanyura Dr. Malinga iyoyu Dr. Malinga wekuti aitamba serevi zvikwereti zvadzipa akauya akabatsirwa nevanhu akataura nyaya yake pachena zvinove zvakawanda isusu kunoku kwedu kusinyike kwedu kuZimbabwe tinotya kuzvitaura we are scared kubuda pachena chitaura kuti vakomana kamusina ndakada izvo zvakandiomera guys ndakanyura muzvikwereti zvokuti ndikutsvaga rubatsiro kudoita sei we can't tinotadza kuzvitaura kuti South Africa vanobatsirana kunoku panoti ubatsirwa unomba uchisekiwa asi chokwadi chiripo chekuti hakuna munhu anopinda muchikwereti achidaenda hakuna munhu anopinda muchikwereti anotarisira kuti handibudi ukapinda machiri ndokuchiti handobhadhara zvozongorambawo wopedzisira wakadii zvanetsa anzaona godo naiwe Abigail ndimbokubvunzawo ruvengo rwacho runenge ruri imbondiudzawo ruvengo runderwei Abigail wauya neghosti handiti wati handina godo tine ruvengo imbondipindurawo ndimbonyatsokuisisa nhasi chaiko chaiko ruvengo urwu nderwei iwewo ndisingaone ansa nhasi tinyatso put this to rest ruvengo rwacho nderwei rungave ruvengo rweiyo rwokuti unobva waputsa wedi rekuti ruvengo timbotudza ruvengo nderwei midai timboteerera Abigail guys tichiita engagement explain to us Abigail ruvengo unoziva chinhu chinonzi heti iwe ruvengo chimbotudzawo ruvengo nderwei nhasi tidzidze nderwei ndine zera naye here handina andida nemurume wangu here hadane naye ndomuwirira ishamwari yangu here zvoti ndomuziva kuti ndingaita ruvengo haasi saka chimbondipa ruvengo rwako rwakuti ndinarwo iwe nderwei tell me about the hatred ndeyei musatadze pindurai what is the hatred about aiwa risina rikatinzwe kwavati ruvengo is a very strong word rikatimbonzwa kuti ruvengo rwacho rwava tinarwo kuna madhambosi nderwei toda kuruziva nhasi rikatinzwa wakapa 44 cents asiri kuita konde ndemariuzi ndovari kudaro unofanira kuti ushande hadi wangu 44 cents wakadza kunyanyira anzi noga bhegi rebheki riripi bhegi rebheki warionepi raino nemuridzi waro ndosungwa hangu Abigail uya takamirira ansa yako kuti utiudze chaivo chokuti iwewo ruvengo rwauri kufunga kuti sineni vangaita ruvengo nderwei simply because you don't see me there commenting
rekuti ndine ruvengo rwevanhu nemunhu. Ndakatorega izvi zvokuti wakambona ndichikomenda kupi kwakambona ndichikomenda kana zvikiti zviri apa makamboonawo komendi yangu chaiko chakukuna mai venyu makamboionawo imi nyoka makamboonawo komendi yangu here kuna mai venyu hazvireve kuti ndine hate because ini nditozvitatidza kuti kungokomenda ku1 chete rimwe timu ratoti uri timu yakati. The reason why I don't comment, I don't even go there, the truth told ndikudzei pano nhasi ayasi makuhwa musazofunga kuti yeye makuhwa nondikudi ndikukudzai makateerera. The reason why I don't even go to those platforms because kana ukaonekwa ukaisa comment uko kutonzi uri timu yakati unovenga ava mangwana wese futi comment kunzi inyoka vaonekwa futi vari kwakati ampana pandakamboya pano ndikataura kuti ndinokomenda kwaswaga exactly tumapeji toto tudiki ndo twandokomenda ndopeta kwa Lulu Edwards nekwaswaga neshe ndokwandokomenda paLulu Edwards nekwaswaga anonzi muri handisi timu kubakabaka handisi tombo timu kubakabaka munhu andofarira chete even kwaZulu cheko mimi wangu makomenda angu munomaona ka 1 after 6 months amumbondioni ndikomenda ko zvokudaro. Polite left tina basa nayo notora zvino basa resavana rose niminyati kana kuti vanani let them talk atitomuziva tina basa naye ende hana chanotaona izvo zvitotongorera malife yedu akatotaura zvikatomheni kuko zvaninga achitaura tineina zvese sekutorarama life yedu so yatingohumana asina kana senti rekutenga kana chingwa kana nyama pamwe ari muchimupupu chake hatina chekutaura naye rega vataure kuti shoko rese let them asi the thing is atifi takachinja ende tichangoramba tichingovese ende we still live our life zvezvokutaurwa zvichandizviya kutaugwana ndingowazotukwana ninga zvishandizviya zvangana basa zviya uza ndimbofi ndakachinja kana kutadza kurarama nekuti kai kune munhu angachitaura kana kuti angachikutukiri rotoriwo benzi zvaro usina plan muna neplan cheshe usore kuita iwe ndandiguza mbasi. Thank you. Guys, apa shumbura shiri kunaya naya guys. Shumbura shiri kunaya naya. Zvakaoma. Handina nguva saringa guwa zvewe mazana handina time zvandiri kutaura kuti handina time. Saka ndozoya ndotaura zvandotaura panapa kunzi mukuita ruvengo kana kuti mukuita godo. Iye anonzi resurrection anonomuzana anzi kwai nesu fokofo. Tikutorarama life iwe uchingohumana. Imi guys apa chatisina kutogwa pasocial media choti nhasi tingavhunika kuti kwai ndasonzi chakati. Handimaona apana chandisina kuzara takambotogwa chekuti chinyuwani chingauya chingatondivhundutsa kuti kwai ndazovhunduka. Ngomwa hure muroyi hameno koko zvichinda zvose mashoko aya ese takamagamuchira tikatosimba nawo kutoti yes this time tazosimba tikapedza kutukwa ndikaenda ndikanodla sadza kumba kwangu nemhuri yangu ndikafara zvisingaiti ndikatovata hope dzedanho ndikafuma ndichitoenda kwandiri kutoenda zvino zvinotatisa zvozvo. I don't comment because of such things izvozvo toko ukangoonekwa wakaisa comment uko kunonzi timu ningi saka I've decided kuti ndichakomenda zvangu zvitupage tudiki ndokwanichatamba zvangu ndiri ikoko no stress no wahala because uku unotonzi uri kusapota chakati wasapota timu ningi wasapota chakati zvokutagwa masi tichitaura istereki mutituka istereki kana mapedza mubve mati asitapedza nai kuvatuka saka vana kudla here izvozvi mowana anza saka vafa here izvozvi vapenyu variko vachatouya futi palive vachitoendera mberi mona kuti muri kutotambisa imi ndimi munotori neera mune heti dzenyu kana kuti mune chihambene kokoko hazvitoshandi zvazviya zvokutosora muchitotukana meli zvezvi hazvishandi zviya hazvishandi zuro makaswedera ona inhasiti nditoripo pano ene ndiri kutoinda kubasa ndinenge ndichitodla handisi kutomborega hatiregisu hatiregi handimboregi zvizvokuti kutuka munhu wasingazivi kutuka munhu pasocial media chero ukati kudini imi gakuna shoko rimwe richauya ripi shoko richauya ngomwa ndikati ehe huraiti ndiri ngomwa hure tikati huraiti ehe ndiri hure muroyi ndikati exactly ndiri muroyi saka rimwe richauya nderipi dadirai mandigochero vakatovenga chero vakati handidliza kumba kwomunhu munenge muchitongopengawo henyu vanenge vachitongopenga because handimbofi ndakaladza kumba kwenyu kana kwomunhu hazviiti saka ruvengo runoparadza munhu akarutakura ndosaka uchiona chitendo chichikawedzera kuti heti
usachiona chitaurire kuti hate because it's a very strong word. Munhu akatakura ruvengo ndiye anopara neruvengo rwako. Ruvengo runoparadza iwe wakarutakura, kwete ini wauri kuvenga. Ini wauri kuvenga, I will still go ahead nelife yangu zvichito. Mwari uchitongondiropafadza zvichitongoenda zvakadaro. Iwe uchingoti ndiri kungovenga. Keep on hating. Uchanimba wakangomira pabhosisheni 1 ndichitongoenda. Wakatarisa uchingoti ndinomuvenga ndichitongoenda. Mwari wambopi wakabva kutiropafadza because iwe unovenga. Unoona? Keep on hating. Munyatsokuona muchiti zvichitoenda. Muchingoti ndichikuvenga. In passocial media pandive kutsvaga mari apa ndichingobhadhekwa futi nasviko wacho imwe chingoti tikuvenga tikuzodai hazvisi zvakatarisa kuita anything. Tinenge tichitongokwira malevhu tichitongoenda just like that. Life yangu iri kutongoendeka. Life iyi hamuna kuona kuti vana vangu vari kuno, hamuna kuona kuti murume wangu atovepo. Life iri kutoendeka. Imi kutokaindi kuvenga munhu tomuvenga tikumutuka. That's bullshit. Musadaro guys. Izvo zvekutaura maseva nekuti nhingi anoroya. Senai nazvo izvi guys. Makambomona achiroya. Senai nazvo guys. Ndangoti chete musiyane nazvo. Comment sections mungopa munenge uchitokomenda bata achindovenga kana kuti muchitukirira paya. Sekuti mazana ndipo kubloki ini. Ndo kuregai muchiwoman. Because ndakaona kuti azvishandisha zvina zvinondichinja zviya. Mapedza kuti muroyi, mapedza kuti hure, mapedza kuti ngomwa modzoka panotofara totamba zvatopera izvo. Mangwana motuka futi tichingoenda. Mwedzi kapekazuka kachitopinda iwe wanga uchituka wawanei dololo hapana rungonagwa nekutuka hauna ana cent kana funeral police church chaiyo ye89 zvayo yekuzorora hauna ngostorina police yekuti ukafa unovigwa unengostorina. Hello. Zaya una police unowana dada rekuya uchituka mele every day. Come on guys. Zvacho. Anyway guys, tikutandara zvedu. Takutosvika pabasa. Tikutandara zvedu chende. Kwa usapindira. Handisi kupindira ini Brit. Ndiri kungotaura zvitogwa mucomment section imomo. Ndizvo ndiri kungotaura. Tingotaura hedu nyaya yedu tachitaura kudhara yapera kudhara. Apa tamungopindira hangu makomenti akutaurwa mucomment section ndowatiri kutongotaurawo zvedu. Ndovatotongopindirawo zvedu. Kwanzi tokumbirawo tiketi kanzi kana musina mari garai kumba musarembesa nemari. Mari dzokupuwa unopuwa yakarevererwa ukaita munyama memwana. Mari dzokungopiti. Asanita neudhaiwa zvedu. Zvigwe zveduko mastriti uko. Ndindadaro munhu kana nhasi ndikugari pekonde nemusoro futi nhasi munayo. Ndindadaro. That tituke hysteric. Ntinake hysteric. Tinenge tichingofamba. Hatimiri. We move. We don't stop. We move. Hatimboregi. Ini mabloga musatombokwatisa kana kuti muri kutaugwa kwakati kana muri kuti kwakati musatombokwate let them talk haufa wakachinja kuti wataugwa na kuti uchiramba uchingove iwe you still be you and pachinochinja pachingowawata iwe kuti bloga uchidya mari yasuka izvi chaizvo wakanyatsoitetena finance iyo kwakurai muzvisive zvazvo isama wangu but the past 2 days idzika minu zvikuitika but hakusi kutonhora asi kuti kuri kungonaya kusi kutonhora zvako kusi kutonhora social media yabuda sisimeli hanzi nyaya iya yavi Marilyn yabuda sisimeli Jairusike yabudiswa nani kupi handi munoona zvinhu zvacho zvino zvinozonetsa dzimwe nyaya kana uri uchiziva kaubuda kudai laki nafanira kuzozvona ndiri pano tozvindira kubasa unogona kutonzi ndisimeli wabudisa negosi iwe usina kana gosi because ndiwe unenge uchiziva yabudiswa kupi futi hakusi kutonhora kumuchembereso asi kuti kungonaya kuno kwakusi kutonhora uku asi kuti kutongonaya ndakatopfeka masende zvonai kusi kutonhora uku aya Facebook apinda nemonita BP hatichina BP dzatinoita social media fungai mari tachoita BP uchiri kuita BP nesocial media indoseka ini mochitukira tobhutika zvaunokuseka because handimbofi ndakachinja kuchauya ripi wedi nyuwani richatikwa heta honzi zvakati zvituko zvakare tichakirewo zvinyuwani tipewo zvitsva
hanzi yazara masiti kupi ndizvakaoma. Mukutonhorwa kwenyu hakuna kutonhorwa uku kwangu kuidibira chete asapusi kutonhora. Guys, ndasvika hangu kubasa kwangu ini guys, ndakukata hangu foni tite zvibasa tobatsana mangwana makuseni tobatsana mangwana madhimini mukada anenge achiposta posta guys, madhimini amwe aripo anenge achiposta postawo achiitawo wamwe achiita malive achidini anditika inini handina nguva yekusvina ngaitimbodai kumanisana nawo mashifta anditika tozobatsana Friday vatiteiwo vari kutotiwo kwatonhora upiko kuna kusi kutonhora uku kwangu kuidibira chete kuti ngunebhera kusi kutonhora uku. All right guys, love you guys and take care of yourselves. Antika tobatsana kusvika mangwana. Bye bye. Une foni yakutora vakukako